saka nyaya yapo ndekuti mukadzi ndiye akushanda, ini ndakaritaya ndapa penjeni, ndabva ndatora zvikwereti kuti tikabve kustendi. Handiti nyaya yapo manje ndekuti ndakuchitambira mari shoma, iye akutambira mari yakadii, saka haachada nezvangu. Azosvika tizoendesana kunosungisana. Ane mukadzi wanga achifambidzana naye, mukadzi womunhu, but haana kukwanisa kunoripota. Mukadzi upi? Iyeye. Ini ndakatsvaga zvinhu kuti vana vabhenefiti, saka iye ada kuparadza. Chatiri kunetsana imwe nyaya yekuti ada kutengesa motikari, mota idzi dzakafa, zvaanotaura dzodiwa fiuka. Mambo avo ndofunga vakasvika kumba vakaona mota iri pamatombo. Taura naye akasvika pazotaura kuti indoita zvandinodai, handudzi zvokuita nemwana wenyu. Vana mai vakasvika vakati iyi nyaya yako iyi hatini chakumanikidza kuti upinde mumba, katimanikidze kuti mukwasha ida mwana wedu, mangwana ukafuma wakafa tinozoita sei, tisinorasikwa noupenyu hwedu. Panodamudziko ndepapi? Bonde munongotanga kunge huku here? Kwete mambo, izvozvi kutaura kuno gore rineri atasangana less than 5 times. Kutonyadzona maita se less than 5 times tamuna September. Handiti uyu ane iproblem yapo paari ndeyekuti haatsuriki. Izvo zvakasungisa muningi nababa vangu achiti naattempted rape vakanogara kucheri. Saka ini ndiri kuti kugara naye ndogara naye sei? Inyaya yakatoenda kukoti vakatoenda kujeri. hanzi uno mameseji kaya uri kunyora? Verenga mameseji we. Mameseji kutaura ndeyako ndi wakanyora? Inini dambudziko riri kuita kuti mukadzi arondisungisa. Handiti saka kuti ndigare naye izvozvo yakuya kuno takatobva kune imwe koti kuti tigadziriswe nehama dzake, kwete dzangu inini. Panhu pekuti tiende togadziriswa nehama dzake ari kubva auya kumakoti. Saka ndiri kuti ini kugara naye ndogara naye sei, ndisada kuti yanditsanangura ndokwanisa kugara naye sei, because ndakutywa kusungwa. Chimuramba Kumuda kuti iye agadzirise ipapo kuti togarisana sei. Baba, nyaya yatakaendesana kumakoti, murume akandidzipa musi wa15. Akaita sei? Akandidzipa musi wa15. Andidzipa ndibva ndamanya kupolisi. Ndakaona kuti kunokwa ndigona kunorapwa ndandakuwara, makadzi ekuhospitari nditori nawo. Uyu munhu wemutemo nakudhani, prison officer. Takaenda kumukoti, hatizivi kuti koti zvakafambiswa sei, zvakazonzi hanachi hauna chaunogona kuita paari pa4 months. Saka ndadaro ndadzoka kukoti akabvanisira mameseji kuti handichakuda, zvinandororwa nechi nomumwe murume anokuda. Ini chibva ndangoti alright, ndichaita sei, ndicharorwa nemurume anoita sei, anondida. Akatogwa vana kare akatopedza, saka ndotogara sei nemunhu anondidzipa. Akatosheya vana, ndine vana 3, vakomana 2. Iye akaona kuti ndikapa mukadzi vana kuti ondokuna pane vana vako pachaita maintenance, pane vana vadiki, musivu sevhandi munhu. Zvadaro ibva ndidzvanyira ibva chitora mutsikana muhombe, handikwanisi kugara nemusikana iwe chinda kutora vana vadiki. Handizozoti vana vadiki vanovagara nawo sei, akati vana vangu vanochengetwa nemukadzi upi wandicharora. Saka ndisizoti ndogara naye sei. Vana vanokodzera kuchengeta vanoenda kuna baba wakwanisa 18 years. Vanoenda kusaidi kwani? Vanoenda kusaidi newe, kusaidi kwakwewo. Alright. Vana ndevako. Saka ini kubva musi wa15 akatsanangurwa nehama dzangu nevana sekuru. Vakati takuuya ukoko, akati handisikuda kuona kumba kwangu. Iwo chiuya kuno handisikuda, chitumirai mari vana sekuru ndibvire fiwo mota. Tine mota 2. Tine kombi, tine wish, tine stand iri kuHarare. Ini pamushanja kwanisa kusvika ndozvakataura kuti ini muchiregarira ikoko ndipei mari yefiwo, ndibvire fiwo nditaura izvo zvemwana wendiyo nazvo kupi. Saka hakusi kurambwa here. Ndokutorambwa kwacho ndozi haana kuda kutaura nehama dzangu. Saka uri kudawo zvinhu iri pamukasana. Musi watakatobuda chaiwo akasvika pakutorera ambuya mashoko asiriwo, ndo ndevana mama vakapfuka. Vakati kudi? Ambuya vakatomutadza vachiedza kutotaura naye, akasvika pazotaura kuti indoita zvandinodai, handudzi zvokuita nemwana wenyu. Vana mai vakasvika vakati iyi nyaya yako iyi hatini chakumanikidza kuti upinde mumba, katimanikidze kuti mukwasha ida mwana wedu, mangwana ukafuma wakafa tinozoita sei, tisinorasikwa noupenyu hwedu. Chiye ndosaka vazoti nasi chiverenga mameseji tione yaita. Iwe unobva kupi? Domboshava. Okay.
kana achitsvaga mambo ndogona kutsanangura usaidi tsanangura saka achitsvaga uyu ane dambudziko rekuti akangoita problem mumba changu chamumba hamusi kufamba vachitanga kugara tese takatomborambana neishu mumba hamufambi haakupe bonde saka ndaitoita dambudziko rekuti takatomborambana pasati patomboni mwana 20 years ago. Saka bonde seri chinetsa kuti akupe ndakatofamba kuhama dzacho tikatombo ambuya wacho akamutanga wacho achigadzirisa nditika kusvika ambuya wacho vati ima vanhu vakuru ina ndichazokwanisa kuenda bonde iri mune muchitanga sei kuti muriite munotanga sei kuti risafambe inini mambo panoda muzikonde papi bonde munongotanga kunge huku here kwete mambo izvo zvizi kutaura kuno gore rineri atasangana less than 5 times kutonyadzona maita se less than 5 times tamuna september ndo life yangorarama kozi bonde rinopa hasha ukashaya bonde zvimwe zvese zvinogona kutsanangurika ka anogona kutsanangura neside rake asi ndikanyatsowana nguva izvozvo izvi kuhama dzake dzaatotasuvira nawo ndokandarara izvozvo ndine hama dzangu dziri mupindura pandatorara kuhama dzake ana sekuru wacho nanamai vacho vese ndovanogona kuuya vachindipupurira kuti mukwasha wedu iye zvaari kuti ari kundisvibisa anditi uyu ane iproblem yapo paari ndeyekuti haatsuriki izvo zvakasungisa munin'ina wababa vangu achiti naatemted rape vakanogara ucheri saka ine ndiri kuti kugara naye ndogara naye sei inyaya yakatoenda kukota akatoenda kujeri inini ipapapo handitika mwana chaicho musikana wari kuti akabva pamba ndiye akamubvisa achiti ndogona ndirepera chi mwana makapedzisa kuita rini bonde apa mheno munana July pesa hapana ukambatanida sei ndakutya because ndikamuguma chete ari kubva atokireta nyaya yerepi haisi nyaya yerepi baba baba pechitidzidza kutaura chokwadi nyaya ndeyekutanga kwemwedzi yemukadzi wemunhu ndo yakasvika tizoenda kupi ndo yakazosvika tizoendesana kunosungisana ane mukadzi wanga achifambidzana naye mukadzi womunhu but haana kukwanisa kunoripota mukadzi upi iyeye uyu mukadzi akandifonera nditori kubasa inini akandizvo ndaitwa nichi nemurume ndikati waraiti ndiri kuuya mune imwe nzira yamatora nayo here zvikanzi hapana saka maita sei hapana ndibva ndazouya inini ndauya ndavuzobvunza mukadzi uyo munext door akati munhu aita sei akandirepa makaripirwa kupi zvikanzi muri kuva makataura makapa ripoti kupi haana kuudza murume wake mukadzi womunhu haana kupa ripoti kupolisi hakuna kwaakapa asi iwe uchiona fyucha yenyu muno musha here mese muri tu mati pane musha here mese muri tu inini ndinokuona kwangu uyu munhu agara munhu wevhaile zvisi zvari kutaura ndinokuona kwako pano musha here hapana saka todi mati todi ino musha wacho woparara pindura woparara yemusha yatipara todi ino musha wacho ndo wanga wandiramba imboendai panze ko zvinhu zvamukasenza mese redi mutobvunza ndo vari pagiraundi uyu ada kuparadza zvinhu zviri pamba apa pane vana ini ndakatsvaga zvinhu kuti vana vabhenefita saka iye ada kuparadza chati kunetsana imwe nyaya yekuti ada kutengesa motikari mota izvi zvakafa zvaanotaura dzodiwa fiuka mambo ndofunga vakasvika kumba vakaona mota iri pamatombo mota iri kunzi kufamba ida dirwa fiuka iuye kuno kudai imwe kombi yacho izvozvo yakanoka izvo kana mukatofona kwairi izvozvo hapana kana saini yekufamba ndosaka ndikuti inini pandiri pano ndototambura handiti handingatambure ndine motikari yekufamba parodi kombi handikushaya mari yekuya kuno kudai saka nyaya yapo ndekuti mukadzi ndiye aakushanda inini ndakaritaya ndaapa penjeni ndabva ndatora zvikwereti kuti tikabve kustendi handiti nyaya yapo mai ndekuti ndaakuchitambira mari shoma iye akutambira mari yakadii saka haachada nezvangu nyaya iripo saka mukadzi anosenza basa rei aishanda mumba akambotanga achitambira $100 ndopatanga matambudziko ese saka izvo nakutambira mari atanga kutambira $200 bo ndakatomutiwo basa remumba riri easy kuwana inini kana ndazotamba nikondodii ndikazowana pandoshanda towedzera chii tiwane kurarama saka kuenda kwaakaita kubasa ndopabva patotanga nyaya dzese izvo zvikana mukatodedza hama dzake ini ndiri kuda kuti tigare dare nehama dzake kwete ari kuramba kugara nehama dzake dare pasi bhozi kwangu anozoti dzondifevhera munobva iwe wabva kupi
Kubindura. Ndoatungisisa magariro edu isusu. Alright, uyai kumba kwangu Saturday kuseni. Mesi nohama dzenyu. Ini ndine kutaura kwandina. Nini kuita dambudziko randinaro ini handina mari. Anoona kuzoripota kunoku. Kuitira kuti ini ari kuziva kuti ini handina mari. Kusara ne$30 pasalari. Mambo, saka kuti ndikwidze hama dzangu kuuya kuno. Pedu pachifi. Hama dzemukuru wake. Akatounza nyaya kuno kuti ini nditadze kuuya nemawitness kuno. Chita rounds. Taura. Ndakanyorerwa tsamba kwa chief pana Sabhuku. Vabereki vake varipo. Ndatofamba ka distance vakati ambuya chirega kuenda kupi? Chirega kuenda kwa chief tozogara pasi. Ndadzoka kuzogara pasi. Tikagara nehama dzake. Hama dzako ingani dzoda? Vanoti vabereki vacho vakati. Ingani? Inini. Inini kuna Natoda kuuya nengani? Vanokona kuita 4. Vanoita mari kubva kwaunogara? Izvo zvidakwira $6 kuya kuno. Ndokupa. Iwe uya nedzako. Saturday 8 o'clock munenge masvika kumba kwangu ndokupai. Zvakanaka ine. Chendai. Vangunoya nevangani? Vaunoda iwewe. Vaunoda iwewe. Ini pane panoda kutaura pakuti anzi ndikuzi ndoda kutengesa zvinhu. Aiwa, no tichapedza zvise musi wacho. Ndakupai nguva Saturday kuseni uyai mesi ndotaura ndiri kumba kwangu sekudai. Uyai. Ndoda kugadzira imba yenyu kana ichipaza tobva tapaza papi? Ipapo. Endai. Aita basa. Next.